Kumbira ndokuti upiwe. Tsvaka ndokuti Uwane. Haungopiwa usina kukumbira, haumbochiwani usina kuchitsvaka. Eh? Vakuru vedu vabva vaita tsumo yekupupurira Mwari vakati anotsvaka chake Haashayi. Eh. Sei muchigara musino mweya mutsvene? Sei musingabatwe nomweya? Eh. Sei? Imhosva yaMwari here? Kwete. It's your fault. Nokuti anombovanza ati motondiwana kamanditsvaka nemwoyo yenyu. Yese. Gloria. Amen. Vese vari kumutsvaka nomwoyo wese vanomuwana. Ini ndichimuwana handambomuwana nyore nyore. Kwete. Aa. Pakaitwa basa. Amen. Akauya. Zvitadzo akauya akabisa. Handizve? Amen. Anotouya iwe wazvipira nomwoyo wako wei. Wose. Hazvine mhosva uri mwana mudiki, hazvine mhosva waya murume mukuru kana mukadzi mukuru, hazvine mhosva uchiri mhandara kana wachena bvudzi, kana uchiri mukomana kana wachena bvudzi. Ah, anotouya wadii? Ukasamutsvaka haumuwani. Toziva kuti anowanikwa nekuti vakati muchanditsvaka mukandiwana. Matsvakiro acho akaziva mwoyo wese ndo anomuwana. Kana muchitsvaka nomwoyo muchandiwana, muchanditsvaka mukandiwana kana muchinditsvaka nomwoyo wenyu wese. Hamundiwane kana muchinditsvaka mano mano uye nemwoyo miviri. Ah ah. Kwete. Handizvo here?